You just tell Kuti, the person is having a party is me. Kuti, we are guests, we are our guests, SIS MELLY. So that's my phone number. No problem. She can give me a phone number. She's my PA. She'll give me my phone number. Oh, you're doing a party? Yeah. It's a big party. We're going to drink. People are coming from America. From America? Yes, that's why I'm already here for them. I'm coming from America. They're already for the party. What is it? Tell my phone number, Victoria. It's nice to have other. Guys, we are inviting everyone. What is this? Hi guys. Hi guys. Thank you for coming. I'm already in Joburg. The purpose of this live, guys, is actually I'm with Mo Boys. I'm with Mo Boys and Lorraine. My groceries at Tapiwa are kuenda kumba nasi. So we are going to see my groceries at Chienda kumba. Anyway, from my car to Mukoma Mo Boys car. This is Lorraine. Lorraine, I'm not camera. Instead of the camera, we've got a new diary here. Yes. We are recruiting. Okay. No, see, yeah. So guys, these are the things that are going. You can start loading. You can put them in Mukoma Mo Boys car. So Mukoma Mo Boys vakutora zvinhu varikuenda nazvo kumba kuZimbabwe. Vari kutumira driver wavo mabhegi haasi kusimuka sezvamuri kuona. Haasi kusimuka. Zvinhu zvakuenda kumba zvichazosvika kumba kwana Tapiwa naMukoma IK. This will be handed over kuna Apostle IK. The women are helping us to carry the stuff. Inomashi will block you kana usingazivi zvatinofa zvinoitwa pana pane mafaro will block you. Inomashi ndikatimbokuisa kumute Some bloggers are chosen. Hanzi kuti moita kunge first time kuenda pamhepo saka takumbokuisa kumachu mbogara ikoko isu tiri pakufara saka tasagona kufara inda kumwe handitika so right. Zviri kurema zvisimuki zvinhu zviri kurema. Yeah, we are busy. Zvinhu zvenyu guys ndo igrocery rema Diaries iri dedicated to Tapiwa. Riri kuenda kumba kwana Tapiwa. Zvinhu Diaries zvinhu zvenyu izvi zviri kuenda kumba kwana Tapiwa. Zvinhu zvenyu izvi zvinhu zvenyu izvi zviri kuenda kumba kwana Tapiwa. Diaries kana uchingori muDiaries chete uripo ipapapa. If you are a diary, don't worry, you are there. You have every right to comment, you have every right to be happy. If you are a diary, despite yekuti wakabvisa mari yako kana kuti wakubvisa any cent rako uripo pamangosinawo next time uchapindawo pane zvimwe zvichaitika. Handiti maona. Right. So zvinhu zvakuenda Diaries, this is for us now. Handimonoziva kuti update yedu isusu haitaurwe somewhere else saka isita kutitaurawo tichikupaiwo pano paDiaries because hatina kumwe kwatinogona kutaurwawo kunzi kwaenda zvakati saka totokuudzaiwo update tokupai update pano. Izvo zviri kumashure zvinhu hazvikwani mumota mamukoma kumashure zvimwe zvoenda kumberi saka I think it's 4 boxes dzemafuta 2 boxes dzema Ellis Brown 40 kgs dzeflour 75 kgs dzesugar 50 kgs dzerice mabhoxi emakenduro 2 mabhoxi sibhoxi resipo rekwacha makatoni emajusi zvimwe zviri mabhegi 4 makatoni ematishu 3 makatoni esalt 4 chimwe chichanda chandingagona kukangana mabiscuits 4 mapackets mahombe mabiscuits chimwe chi ndogona kukangamwa something zvinhu zvazvo zvakawanda taingoisa majemu mazigaba ejemu mahombe arimo futi momu 2 saka if you are just a diary uripo ipapapa ndo zvinhu zvenyu zvakuenda ndimukoma Mo Boys vari kudi vakutakura zvinhu zvedu
vachinda nazvo kumba andimona. Saka zvinhu zvedu zvaenda, handitika zvaenda guys, zvaenda. Vari muJoburg, tiri muJoburg. Ishomo chizivai chimuchimo kwedu. Vari muJoburg mangwana. Vari muJoburg, vana vari muJoburg. Tavemo muJoburg. Yes, tine makatoni 2, maboxi 2, thank you, maboxi 2 ematomatoes, emasupu 2 maboxi emasupu nema2 makatoni ematomatoes emagaba. Andiwana zvakaona zvimwe ndiri kukanganwa because ndichazokubrekerai pasi kana tanyora pasi because zvakawanda. Ford Ranger yazara. Ya Ford Ranger yakazara. Tazadza zvese. Aiwa, isati kuendesa zvinhu zvedu kwaTilda. Sorry Sandra, sorry. Zvinhu zvedu hazvisi kuenda kwaTilda. Zvakanangana neDiaries, ndezveDiaries. Hazvisi zvekuenda kwaTilda, ndezveDiaries zviri kuenda kuna mai vaTapiwa. ZvekwaTilda ndezvekwaTilda. Handitika. Saka please, musamixe the two. Do not mix the two. Tilda is her own person. We are our own people. Anditika. Saka Tilda ari kuitawo foundation yake, but it's all for a good cause, for that funeral. And all this is for that funeral, for that kid, because today it's a Black Friday for that kid. So izvi ndezvemaDiaries. This is for my Diaries. I think what Tilda vari kuitawo feedback wezveTilda foundation kwavo handichimaona. So guys, yeah, zvakawanda zvimwe ndino kumavaselini mune makatoni, zvimwe ndiri kutoita ndichikanganwa zvimwe zvirimo handitika. Saka Ford Ranger yenyu yazara, amaroku yanguwo yawo yakazara, amaroku Ford Rangerwo yazara, amaroku yangu yawo yakazara, Ford Ranger yawo yakazara. Ndopai patinenge tichizoti handitika uyai tisangane get together titaure maideas ekubatsirana kuti toita sei kutsvaga mari. Iwe uri kuwana mari sei? This is Mkomamo Boys. He's very young. It's my first time kuona Mkomamo Boys and handivazivi. He's very young. But already he's driving a Ford Ranger. Handitika, inini SIS MELLY, I'm very young. They're 16 years. But I'm driving an Amarok. Don't you want to know how I got to drive an Amarok? Anditi, uyai tisangane. Anditika, pane kungotaura nekutuka nekudi, we meet, we greet, we talk. Anditika, anyway, so ndizva tinenge tichiti uyai tiite sei titaurane tionesane kuti imi munozviita sei mune mumaforeign land, muri kuzvigona sei, zviri kuita sei. Because ndandishaura nabhudha vemuno achiti, hey my sister, zvakaoma baba ava ndevemuno, ndichivatiko ndakamirira Mkomamo Boys, zvikanzi ndave ndina kutosvika 60 years kuti ndichawana basa. Anyway, hapana kwandichakwanisa kuwana basa, ndevemuno because I think I was late already. And chakwanisi, but you are inspiring me. Look at you, how old are you? But you are driving this kind of a car. So you get inspired also. Mkomamo Boys, but you drive a Ford Ranger. Ford Ranger yavo, and is very young. Mkomamo Boys, and you see SIS MELLY 16 years yavo, vari pa Amarok yavo. So doti uyai tisangane titaurirane tichionesana instead ekubvarurana nekutuka nekuda kutsvaga nyaya kuda kuisira vamwe vanhu pasi kuita sei. Chakapiwa munhu namari chiri mublood make. You can never take that away from munhu. Chiri mumunhu, you can never. The least that you can do is, sorry sisi, yeah please, the least that you can do is you ask antika munhu kuti ko muri kuitawo sei vasikana, ndoitawo sei, tingaita sei, tobatsirana sei, toitawo here marounds aya. Chakanaka chinokopiwa guys, topindawo here marounds, toita sei vanhu vobatsirana. Totenga ati titewo marounds, titengawo zvima 323 kana zvimatazi kuno kuSouth Africa, vanhu vatengerane, you know, zvinhu zvichidaro. Antimaona zvinhu zvinokudzwa, zvinhu zvino inspire, zvinhu zvinonakidza handiti maona. So ndafara chaizvo. Thank you friend. Saka sweet 16 yenyu iri pano, iri kubirthday zvayo muna December. Haidi kuchembera mbuya iyo, yasi yachembera zvayo ni mbuya handitika 42 kukura chaiko konyasha chaidzo dzakawandisa handimaona. Saka guys, nyaya iripo ndiyoyo. Vasi vari muJoburg mobata Lorraine tinaye asira esikwa nhasi tobatana mangwana. Lorraine, I think you want to give feedback how one uchingopedza nezvenyaya yevenue yako ungopedza nazvo. Because you want to tell them kuti venue iriko, inonzi parking iriko, zvese everything wakareserva parking dzevanhu nemotikari vauye vasatye pane panopakiwa and things like that.
That's what I say in my diaries. Vasati Hi. vabhadhara kuda kuenda, please guys. vasati vabhadhara. Mangwana zviri kuitika. Hakurarwi mangwana. Saka uyai ndakati vaise mese. macvs amukova mukoma mabhoys vese macvs Vese varikundida vese uyai mangwana. moka macvs mesa kwandiri macvs mukoma mabhoys ini ndozoscreena kuti Ndokana wachona mangwana. So let's say my diaries. Okay, so tomorrow at Uluju, Mangwana pa Uluju, it's from 2 o'clock. English kapona 2 to 11. Siku. And Tinenge Tiriko Mangwana, I'll be waiting for you. Melu is here. Takwenda kuneta shopping. My last preparations are shopping. My surprises are ripa Mangwana. Anga wandisa my surprise. Saka make sure if you guys are not sharing ndapedza my sports ndatenga zvanaifanga kutenga zvezvia zvaitika kare. Saka tomorrow Uluju 2 o'clock to 11:30 because musakanga mekefi yemuno mujobek or muno South Africa ndeye 12 o'clock. Saka na 11:30 p.m. ndopatinenge chibuda club to make your ways there. There is secure parking. It's going to be parking yakati organized kudara tiri kupinda mukati, and there are no cars that are going to be outside and all that. Saka we are going to be there tomorrow. My t-shirts anenge ariko my t-shirts Mangwana. My t-shirts, but dress code for the event tomorrow is blue jeans, a white t-shirt, a red t-shirt, or a blue t-shirt. Saka kana vasingakwanisi kuuya, make sure kuti munotenga data nekuti live ya Mangwana abamama anogona vachismaja makeup mirai muone kani. Saka makeup artist be on standby nekuti makeup iri kusmajiwa Mangwana. So tomorrow it's be there or be squared. Sisturukufara Mangwana. Turukufara. Location is going to be Uluju Braamfontein. Pana FNB ye Braamfontein. Udipa FNB pa Braamfontein. Yes. Udipa corner pa Uluju. Pa FNB. Munongo Crosser Road. Munongo Crosser Road. You cross the road and then Uluju is going to be there. Muchando anandiri popa door, I will be there. And my mask, Musakangma mask your team. Everyone should wearing your mask. There we're going to be sanitizing. We're going to comply with the COVID regulations. The most important thing is we're going to mix and mingle, and we're going to have fun. So I really cannot wait for you guys to be there. The most important thing is please musakanganwe, parking yenyu iripo. There is no car that is going to park in the road. We start a negotiator. Uluju, Lorraine negotiated everything, and then tikatagirwa parking paduze ipapo underground where there are security guards. Vanenge vakapaka motikari, mapurisa akachengeta motikari dzenyu. Saka musatye, everything is zvekuti anzi munoti kunozotyisa aiwa zvese zviripo. Takwenda iko zvine zvitakwenda kutienda takwenda kupolice station muno kunovaudza kuti vange vachitipatrolera panzvimbo pedu every 30 minutes, andika because tine vatinoziva ikoko, so that hakuna munhu anozoti ini ndakazobatwa mukunzi, ini ndakazodai. Saka polisi yetraffic tikutataura tambotana navo pafoni vakatiye kuzofila mafomu. Saka tikwenda kunofila nawo maforms ikoko ekuti mapurisa anenge aripo every 30 minutes achidarika achiona kuti chichiri kuitika panzvimbo dzenyu Mangwana. So hanzi Lorraine sleepover, you can organize na Lorraine. You can organize na Lorraine. Asi mukoma boys chete vakatoti one day masinguru saka mabachura saka mouya asi kana uchiuya uine chinangwa chekuti uda kuzotora screenshot kana kuzowana zvimwe zvakaipa. I'm sorry tikisauya hakuna vanhu vanenge vachingotaura nekufara nekushare business ideas nekutengesa nekuita sei chete, anditi maona ndo zvinenge zviripo anditika. Saka atibatane aiwa kunongeka zvakarongeka kuri polisi rinenge riripo full time. Saka hapana chinongovhundutsa zvese. Parking it's covered. Apaspanze parking is covered. It's covered for parking. Yeah. Abajara. So everything is done. Atisi kuda incident whereby hanzi makafana na Lorena si. Tila nokugweru. No spamming. Saka chizodiwe munazopinda kumotikari yangu yakazopwanyura yakazodii. Saka it's covered. Tagadzisa zvese kuitira kuti zvinhu zvinake. Saka maona zvinhu guys
zvinhu zvemadiaries zvedu zviri kuenda hanzi zviri kusimuka mangwana makuseni, that means zviri kusvika Sunday makuseni, and then tozonzwa naApostle IK ndo vari kugamuchira kuti vari kusimukawo rini, tichitaura navo vachiendawo kuHarare kunosvidza zvinhu kunani kune mwana watiri kuchema muzuva ranhasi ushu. Anditika, thank you for your love guys, thank you for everything that you have done. Muri vanhu vakanaka, mwari vakuitirai zvakanaka. We love you, take care of yourselves guys. Tichange tinemi. Anditika kana wakatadzirwa naLorraine muregerere, kana wakatadzirwa naMelly muregerere. I love you, we still love you mese. We love you guys. Let's move on, tiri in the same spirit, tiri in the same in the same mood, same happy mood. Okay, we are in the same mood. Happy at the door. Now the challenge yekubhadhara padoo Regina is kune catering ikubika chikafu. Asi Lorraine ari kubika. So vanobhadharwa before. Kana uchida kureserva, and if you know that you're coming anditi, and if you want to pay per door, guys, tell me ndigarendaisa manumber, because right now vanhu vakabhadhara vese 65 ndo vanakatengera maplates. Saka kana uchiuya, tell me in advance. Iripo ndevanhu 65. Saka ukazouya ubhadhara padoo plate pasina zvese kunge amen. Saka ukabata Lorraine anogona kureserva, antimaona oziva kuti oita sei ameno zvaanoita kuti maplates aya ma-extras ange aripo kuitira vanodi. Simbi, you asked quite a ndipindi wandibvunza kuti ndiri from Highfields. No, born and bred at Mugweru. Harara ndomboiziva ini, ndotorasika ini kana ukarara Harara ndizive. Tiri Harara andizive, tiri chiMugweru isusu. Born and bred in Gweru and did school. Yeah, tiri Gweru isusu. My number is 07281. Okay, let me write my number down. 072819966. That's my number. It's a South African number. Ndo number yangu. Saka anyone who wants to get hold of me, whether I was ofunga mangwana makuseni nduudze, and then I let you know. Cherry, totumira inonzi chikonve kuti kutora manotuka vibrate bridge kana kuti uri kuya paora tamba. Asi tongotumira vanhu vazokutora mota dzakawanda. Madiaries ane mota, guys, kuna madiaries ane zvinhu zvavo. Imira, I want to respect on my diaries, but I can't wait to see you there. Polokwane, Betha Tunoya Polokwane, sometime next year. Next trip is Cape Town, then Durban. Then before that, Chazama Kutakameka lunch on SIS MELLY. Kevano varume vari kuenda ameno kwavanodzidziswa zvebondo men's conference. Kune men's conference ameno kwavanodzidziswa zvebonde varikuenda kumen's conference. Kwai Qatar, please guys, Qatar tingaikwanise shuwa asi kana muchivatengera tiketi guys, SIS MELLY vacho movakwidza ndege kuQatar munovatora padhoa kusvikati airport yepadhoa ngainake ngaikure munogona kungorasika wakoma ndotofunga kuendawo ndoendawo nekuti ndorasika vanorasika paairport chete. Asi kwai mukoma mobiles pay for me night rides. Pay for me. Vanokunamatirai. Cape Town we're coming, Durban we're coming. Before that, pane chichaitika changogadzisa masports acho tokuudza kuti zvakamira sei. Vozouya kuUK next year. Obvious, you ain't gotta see 2021 MELLY paHeathrow. Catch gay. Mirai Mon. As they did on the table, UK. Mamshabadari saw 750. Oh, but 750 from a hospital. Can I 750 my door to door. Right guys, and tuone ipasuro zikwenda namo dzapinda mota flosi dzapinda mota unozoriwainda ona
wozoriwainda woona handitika saka guys takuenda isusu chibata ilolo kune Mondifonera ine. Mangwana, please, uyai tokumbirawo, uyai mese vanhu vese, uyai, please. Thank you so much, my diaries. Enjoy the rest of your day, and I'll see you tomorrow. Those that I'm seeing tomorrow, I'll see you tomorrow.